Atotenga muteka wega. Aiwa, achiteka wega. Redu remustreet. Sadza remustreet riri sei? Hanzi hanzi cooked food. Iyi kuJamaica inenge ichinzi cooked food. Cooked food. Cooked. Cooked food. Cooked food. Ready made that same day. For kana ndiri kuona rice and peas. Oxtail rice and peas. Saka sadza remustreet riri sei nereu? Salad. Zvakangofanana nesadza. Zvakangofanana nesadza riri necurry goat and white rice. Nebeef stew. Kana kuti chicken stew. Waiziya? Ine ningi nefried chicken. Kubva kwauya jerk chicken. Kwati jerk chicken. Jerk chicken zvayakaipira. Wakaura jerk chicken inenge ichinaka but pakumama manje mhata inotanga kutsva. Mhiripiri inenge iri inenge yakarungwa. Unotozoda kuzorwa nevhati ka actera yacho because unotsva. Kana kufamba ufambi. Kuita ngemuindia. Kugeza actera ngemuindia. Unotogeza nevhati kana ukaregedza kugeza unototsva. Haipisikwe. Unoshuka. Ndorwa 8 mhiripiri but ndoiusa Herald. Mvura yei. Aiwa. Saka unoshandisa Herald pese paunodya mhiripiri. But inovava chete. Ndozvinzwa but hazvina basa. Tinoti hakusi kuvava kuri serious kuti ndo Haisi no. Regai timbonzwa mukomana. Haisi nyaya yekuti unodya mhiripiri occasionally. Aiwa ndoidya daily. Aiwa mhiripiri saunyanye. Auidyi. Vanhu vese vari panapa ka. Ndindotodya mhiripiri ndi ameno mudara. Asi hatisati taona hedu kunge unoidya pachiindia. Level rechiindia. Andikutaura kuno level. Tutaura skero yechiindia pamhiripiri. Ndinotomera chimwe chikafu cho ndotombowanza mhiripiri yokuti ndotoradza kana kuchidya kwacho. Ndicho chechiindia icho. Chine haya inenge yaipapo ndonazowanza. But yandinoisa isiri yechiindia yacho iwe haukwanise kuidya. Aiwa inini ndodya zvangu but handiifarire chete as a sportsman. Sa sportsman ona. Sportsman haasi wada kuwanza mhiripiri waiziva. But hakusi kuti handidye mhiripiri. Mhiripiri ndinodyawo but nelevel remhiripiri. Hama, ina handidi mhiripiri. Nenyaya yekuti zvinhu zvinenge zvichinaka wobva kunaka kwezvinhu. Hauchanzwa taste. Kuvhara taste yemhiripiri. Ndokunaka kwacho. Ndokunaka kwacho ke. Hanzi mhiripiri inovava asi ndokunakira. Kana kare emaJamaicans vaive pane kare emaIndia. Chikafu chizhinji zvinhu zvese nyama, mavegetables nei nei zviri flat zvazvo. Taste yacho is flat. Saka padance salt, spices, mhiripiri. Mufatita sei? Ndo chaizvo chaizvo. Tinoda tichiita dance tinoita sei? Padance nevapfanha vari kuuya maupcoming ukaona sei? Yo sa DJ, sa ningiri sa promoter sa chii toita sei? Alright, ndakubvunza. Unoziva munhu anonzi Tina is the teacher. Tina is the teacher. Unomuziva? Akatanga kuridza rini? Long time ago. When? Long time. Long time. Ndakazongodzwa nezvake. Ndazongodzwa nezvake. Anogara kupi? Ndazongodzwa nezvake. Une makore iwe une makore mangani? Iye ane makore Saka iwe uchichitaura sapromoter sa dance. Iwe une 29. Iwe akaridzwa akatanga kuridza usati wazvarwa ka. But une 24. Tina 29 ka. Tina is the teacher ane 24. Apa Tina is the teacher akatanga 2004. Aiwa tichitaura kapa dance yedu toita sei? Aiwa but Tina is the teacher. Asi Wiki D kumuona sei? Chapicture munhu mani kuita sei? Wokuti chiwe. Ndati Wiki D umuonawo sei semadhanso edu maartists edu. Ndada kutaurira yako mani. Weza Wiki D aimbe. Wiki D munhu anongoimba. But reggae chaiyo haimbi. Saka chii chinonzi reggae? Kuti big money. Ai, hanzi kuti big money. Aye, mina ndoda kukutaurira. Winky D muisire dub yaKing Tabis oimba. Kana achifunga kuti anoimba, ndotsvaga 10 madub, toita album oimba nechirungu ovakunda. Because to beat the Jamaicans you have to beat them with their own game. Waiziya? Saka kana Winky D achizviti anoimba reggae, ndotsvaga inini madub anonakidza angu, anonakidza noti ake angu, ndobva ndamuti chiimba nechirungu, ndongomupa, ndomupa time, ndotomupa kutoenda nawo onopractice nechirungu. Boss Winky D haakwanisi kuimba kana kuJamaica, hapana anomuteerera. Anoimbira maZimbabwe neshamwari dzake. Hanzi Winky D hanzi akaenda kuLondon, hanzi akanonanzwa bhutsu. Hauna nanzwa bhutsu, unyeba iwewe. Ungataure Aiwa, kuAustralia pane chimwana chine chisina chaigara masabhabhu chisikazive zvachinoita, oswera unanzwa bhutsu inenge yatsika mutoireti yekukambuzuma uko. Toireti futi isikazikanwa futi, da kunzi wakatsika toireti pamba remusika yakazara Majubheke itori nani? Majubheke iri nani? Iri nani? Imbouya kuno. Zvinoitika pana Winky D, isusu as Silverstone handiti? Yes, aya. Dance sound. Yes, aya. Tikaridza Winky D mudhanzi, mufana, vanhu vedu havachauya kudhanzi. Tinotonzi tapera. Mamarengenya. Nzova vakuridza Winky D. Saka anoridzwa marengenya. Marengenya Mira ndikutaurire. Hapane kuplatform kwedu nemusic yake. Winky D anoridzwa pamaG-tites, pamacellphone anonzi G-tite. Hanzi hakuna telefoni yakanaka seG-tite, shamwari. G-tite anoitwa Bluetooth. Winky D is a Bluetooth DJ neFacebook. Taura wani munhu akatenga album yaWinky D Mbare Munyika muno, munyika mese. Music yakasira Wani wani munhu anopinda mushopa wani munhu wani munhu anoenda mushopa achinotenga CD yaWinky D? Hakuna. Mbiri yake iri maG-tite, macelphone, maG-string. maG-string ndiyawo. G-string, G-tite, G-string. G-tite iselfone yekuZimbabwe nepower isikadzore volume. Inodhuka. Akutosvika kanopinda, aenda kugara svikako. Ndianoromamo unokware varatidze kana kana kanonzi chiapa double punch kaika vataure. Halakap. Haraka. Ndokumbira vari mumbobvisa uchitsinga. Ndiyambobvisa uchitsinga iwo. Ndakabvisa. Mira mira. Mira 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 timuona chitsinga yambobvisa chitsinga. Masinga chii? Mira chibvisa. Zini. Ane sini mugumbo. Town and town, country and country. Puma satai. Town and town, country and country. Nyika nenyika. Puma, puma satan. Unopindura vaprofita rutsembera jeti rako vanhu tamba nezvinhu zvikuisa. Saka mudhara hamuroiwe here nezvamuri kuita? Aiwa, well protected. Kana kufa chaya ndimbochaya ndakadai proof. Maprofita anozvida here zvamuri kuita? Kokoko yamuri kumwa yewaiti yakaita sei? Makaiwana kupi? White coke. Ndinonzi mvura yemuteuro. Woi mvura yemuteuro. Inobatsira pabasa redu ipapo. Yo holy water. Alright. Maitoita halakapu. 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 Inowanikwa kupi ko mvura iyi? Inonetsa. Pasi pegungwa. Imvura yepasi pegungwa. Pasi pegungwa. Toipiwa nenjuzi. Saka pamunoenda kunomixa njuzu munoita nguva yakareba sei musati madzoka? Njuzu ndo chizo. Tinoita chipa chirungu. Meme. Meme. Okay. Ndinopa mvura iyi. Ndinopa mvura iyi. Varakidze. Iyi mvura iyi. Varakidze kuti ndo mvura ndokuwa nememe. Ndo mvura inokuwa nememedi. Ndo mvura inokuwa nememedi. Ari kuisimudza. Kana zvakaoma sei ndobvisa. Inongani pagore. Itopuhwa kamwe chete. Kamwe chete. Ndikaenda ndotora manzi pasi pemvura ipapo. Ndodzoka. Madzoka ndinozoburitsa zvese. Ndinobudisa zvese manje. Kana zvinhu zvakasungikana unodzipura. Kana Dynamos ndakaipa ukuvhara gate. Ndikati aiwa harigohwe. Itotora peni rebure zera kudhara riya. Peni roriya iri. Ndodira mvura iyo iyi. Ndopagorikipa harigohwe bhora. But nezuro timu yedu yakawina but yanga yakarwa bhamba mudhara. Mudacheni matsaka. Aiwa asi matsaka matsaka bhora kariwe. Dynamos ndo timu yangu. Itimu irisha ndiyo Dynamo ini ka. Ini ndiyo Dynamos kunzwa. Mudacheni vanhu vaya sebhora wewe. Azemari. But manje havana kuita. Vakatadza kukohesa bhora. Unza bhora ka zvinosvika pabhora ka. Ukunzwa watadza kupanisha vanhu munopanishwa. Mudacheni ndakona 3-0 4-0. Vazopuwa mahelmet vazokupura mvura. Ground renyu imi vanotanzi ground renyu vese vosetse makupa mvura maude hanzi the biggest stadium in Zimbabwe mokupura mvura vakamakisa apa raibuda pama SABC nemari iri muZimbabwe vakadii kurisa Kugomba hakuna tefu. Kugomba hakuna tefu. Hakuna loni. Tefu iri muruvaro. Hanzi vakunotora sabhufa nemubhaza. Hakuna drainage system. Hakuna chikote. Ndoona mai. Saka mvura yaijeka. Ndakaona munhu aida nechiherimeti achiita so. Kupa mvura. Isusu takona chitamba manikero. Shaba rakamiswa ka2. Ka2. Wazofunga kuti unogeza mari vaitamba aitoziva kuti pane mari ipapo. Ndozvavanoita ka vanhu vane rudo rwebhairi. Sei iwe vakarohwa anogeza maoko vaitambira mari vaitoziva kuti pane mari svino apa vamane mari svino kapai unopiwa chidhishi vanhu havasi kumwira udhakwa vari kumwira utandara vanhu havasi tomboda udhakwa uchineutraliza mari yacho yekumwa iripo gora chete ukaita mistake usavongoti rinorita over pa unotadza kusvika kumanheru unopinda maneti idzi hadzisi dzechibharanzi bharanzi dzekuti dzinotoda kadhi dzine mahard drive but still nyangwe kana tikada zviri mukati umu tozviwana because pane maconnections ngochumira chete ngoripinde imomo Ako muZimbabwe munodyiwa vakati hatichada rimwe vakakudhifenda chete manje yanga iri defense and attack kudhifenda nekuataka zvese pazuva vaindodhifenda vese vachindoataka vese Ataka ichete. Ayo Ataka. pabhora ka zvinoitika, if you miss the ball, anoudza makatenga machances enyu ka, makangoluza machances enyu ka, munopanishwa. Muone chendakana machances akawanda.